The Judicial Service Commission has announced that the Chief Justice of the Republic of Zimbabwe, Honorable Mr. Malaba, will be retiring from his positions as Judge and Chief Justice on the 15th of May 2026. Ndisarabira mashoko kubuda panguva ine zvaita kuti vanhu vatore befu vachiti aiwa ngavachisiya ngavachienda. Matems avo akaextendwa aiwa pakawanda panguva ino ngavachinozorora. Ndisarabira mashoko anobuda panguva ino zvokuti anyone akanzwa nazva Chief Justice Malaba anotanga kutokwenya musoro panhau dzanoziva dzakaitika 2018. Don't subscribe or like on the bell icon. Tipina panguva ino yatinoona kuti pane another amendment bill inoda kupushiwa yekuti ale mutungamiri wenyika aramba achirula beyond 2028. Topinda panapa mu263chat.com vanobuda kunyora vachiti his last working day will be at midnight on May 14, 2026. This is in accordance with the section 186(1) of the Constitution of Zimbabwe, which provides that the Chief Justice holds office from the date of their assumption of office until they reach the age of 70. At this point, they must retire unless, before attaining that age, they elect to continue in office for an additional 5 years. In 2021, Malaba elected to extend his tenure by an additional 5 years under the aforementioned provision. Ndo mashoko arikubuda panguva ino achionekwa kuti aiwa Chief Justice Malaba panguva ino vari kunokwanisa aiwa is to retire aiwa musi wa 15 May 2026 as last working day ravo it's 14 May. That midnight ya 14 May. Mashoko arikubuda panguva ino wekuti munhu wese anga akamirira aida kunzwa zvakamira sei. Inoda kuti panguva ino panga ifanira kutora leave iskipped, haana kutora leave, zvakaita kuti zvitrige vanhu vasinganzwisisi kuti zvizvi zvakuda kuitika. Is he going to be extended his term again? Mina comment section medos of create aim to give up pamusoro pechitiko ichi. So subscribe or like, watch it on the bell icon.